Jesus Christ. Sho. Ngangeketerwa na Tytie gogo chihoro mkuba zemi. Veduwe gogo chihoro avashande vega anoshanda na sekuru anoshanda nawo. Zvakaoma. Saka sekuru wewe, guys, welcome to my platform. Nono bang, don't forget to subscribe. Kana usangano buy subscription button. Ndirame nchikudza nenyedzi kuitika ndikuvaziya vese enge ndakatobata. Imi miterera. So guys, welcome to my YouTube channel. This is again Nono bang. Don't forget to subscribe. Chimira ndikudze kanyaya yacho yese kuitika pepa. Tunani tina Tytie wedu nakikie. Wakaita rati yetu takazoenda kwa gogo chihoro mese munozviziva. Hanzi takaenda muna February. Saka takaenda muna February kuna gogo chihoro tichina notase tichenda kunoromba. Asi vanoti takaenda tichinoromba vakati takaenda vakaenda vakanotibatsira. Hatina kana midzi kana chidhoma kana chidhori kana mwana watakapiwa. But do you believe that? And so then ndobva vaenda kudaro. So unozoti ndati munhu wese ngoti saka vakaenda kwagogo chichi vanhu vakatanga kufonera gogo chihoro so that vazive kuti gogo chihoro anobatsira here zvemachokwadi. But nyaya yakazobuda manje ndeyekuti gogo chihoro vaita sei havazirivo vanobatsira vatori nengange vakutonetsana nawo. Vanhu vatanga kufonera gogo chihoro pepe. Ngange yakabatsira gogo chihoro yakutanga kutovanetsa ichida mari. Ngange yakabatsira gogo chihoro iri kuda mari kubva kunani? Kubva kuna gogo chihoro bhozanza ndingambokubatsire wewe wega chitodusa mari. Nyange yako atichibvisa mari pepe. Saka chi vakatanganisana nasekuru pepe nasekuru vanonzi sekuru chihoro inga asitori murume wavo vanotogara sikanyati ndakazobuda kuti murume wa gogo chihoro asi murume wavo murume wa gogo chihoro asi murume wavo vanotogara nemurume wasekuru wavo. Inga anoshandisa vakaraya mwana wavo mbuya chihoro vakaraya mwana wavo vanogara kumufakosi uko vanyeba chiye vanogara kupi ndezvekunyeba vanogara kumufakosi saka chigogo chihoro vanogara kumufakosi kwanogara ikoko vanotozikana nembereko panuchi vanapa tumidzi kana tutsangamidzi kana tvanobva kutorera mubereko. Saka ndakati saka pakaenda na Tytie nakikie kuna gogo chihoro vakabva vatorerwa mubereko vakaenda mupata family mbereko yakabva yaienda ndosvika muchiona tizve zvinenge vakatiraya kurara vese zvine mutoi vakachinja mastanzi zvakaita sei hazvishandi. Saka naTytie vakudzokera chiti kuna gogo chihoro chitipei chibereko chedu. Vana Tytie vakudzokera chiti takuda mwana chitipei chibereko. Saka gogo chihoro vakusira nyaya kunani kuna sekuru chihoro zvikanzi nagogo chihoro inini ndiri mukadzi takangozvipa nyaya but iwewe ndiwakaita sendiwakarombesa vanhu iwewe vape mwana wavo. Saka vakunotoya kunobhadhara kunobhadhara mari dzakawanda kuna gogo ari kuti ini handizvikwanisa ende kuna sekuru chihoro. Vanhu aya vaenda kunani vaenda kuna sekuru chihoro pepe vaenda kuna sekuru chihoro havasitomboda. Sekuru chihoro vakutoda 15,000. Sekuru chihoro vari kuda 15,000 US dollars yekuti vese chi vadzosere mubereko ya mpata family mukadzi wake. Saka then ndobva vatraya kumbonegotiata chichinyedze mari tipe mari dzakawanda kana sekuru chihoro mari handisi kumbokupai mari dzakawanda ina nditombobvume zvemari dzakawanda. Ndanateita kuti kuna sekuru chihoro handitombopui mari dzakawanda gara neiyoyo handisitomboda inini mwana usitombomuita because ukangoti mwana tikumudya muchona Tytie pachete mwana anenge achidyiwa nasekuru chihoro. Mbuya chihoro ari kuti patona kuti pamari yakawanda vanhu ngaite sei ngatingobvumei because dhiri rine mari iri baba chihoro baba chihoro zvakatoa havasitombobvuma inge pari kupisa. Saka mbuya chihoro nasekuru chihoro akupota chisendirana mheni manheru vachirwisana nenyaya naTytie. Guys, zviri kutange zviri fanika but to the extent kuti marimwe zuro makuseni Tytie akatobuda chotarohwa panze pepavanogara parohwa nemheni inge senwana inonzi mbuya chihoro here kana ndisekuru chihoro here because havasi kuwirirana nenyaya yaTytie iyo. Saka guys, ini ndoda kukudzai kuti ana Tytie vavai vakatonoromba zvikutonetsa ndisikamona takasitombozvara ende vachitombofa kaita mwana kusvika pasekuru chihoro 15,000 vanoiba kupi 15,000 US dollars kawane kungopa munhu
kuti upiwe mwana vakachizoti isatidi mwana edu toda mari nemota saka vati sekuru chihoro nambuya chihoro vari kutorwa guys vari kutonetsana nenyaya naTytie hanzi mbuya chihoro akatorwa gumbo nezuro zvakaoma. So guys, thank you for watching. This is a girl Nano Bang. Don't forget to subscribe if you find it funny for you guys. Usakangane kusubscribe kuchannel ya Nano Bang. Ndoramba nchikudza nyaya dzinopisa dzinoitika ndinonyasonodiga downtown ndasokudza kuti vanhu mustreet ka hazvisi kufamba zvakanaka handika sikasakanganira se kubaya subscription over left notification ikanhesawira tikuudze zvekuita. Thank you for watching my tabas. You make Jesus. Ngangeke ndirwa na u. Mire ndatanga. Ndangira.